Ladies and gentlemen, as you know, Panapa, it's a home of quality music, home of everything, creativity and stuff. SMG Studio, South Africa. So now we are doing ZCC Mbungo. Everyone knows this church. ZCC is everywhere. So now the song that doing here. So I just want you to feel from start to the end. As well as kapana. Buku ya Mariko 12:31 inoti idaishe mwari wako nomoyo wako wose nokufunga kwako kwose nesimba rako rose. 31 yoti wechipiri ndo uyu idawo kwako sokuzvida kwaunozvita iwe hakuna murayiro mukuru unokunda iye ama musenyepere muchinyanyaidza zvinoreva nemiya ndiye muranda waMwari ane murayiro waMwari muranda waMwari ane murayiro waMwari imi musenyepere muchinyanyaidza zvinoreva nemiya You just felt the vibration of extra basso. Hey, this song really good like it's a So I don't know what you know, but yeah, it's for now. It's bye for now. See you.